munanga kwanga resign, munanga kwanga abve pachigaro, munanga kwanga aende. Takataura vanhu vazhinji nyika yese iri kuti ngaende Dhamani. But vanhu vari kumutsigira nekumusapota ndivo ava vaakutanga kupopota vachiuya kuvanhu vachiti kwanza ndo vaimusapota vachiti kwanhu vachiti ngatibvise ED ngatidini, ndo vanhu vaimusapota ende ndo vanhu vakamuisa futi. Nhasi uno ndo vanhu vaakuuya kuvanhu futi nokuti varwa ikoko varohana vazadzana munyu neuriri nemhiripiri ikoko. Mangwanani anhasi uno ndoda kutenda Mwari kuti ndiMwari vanotisunungura, ndiMwari vanotibatsira. Ndoda kuti ndiise munamato pamusoro pemwana wakamitiswa pakapotesa school apo kumudzi kwaMutoko kwanhingirikini kwaSabhu kuGororo uko, I think Gororo mudzi North. Regai nditsanangure masikati mangwanani ano ndichiti mwana uyu akamitiswa ane makore 13. Ane mwana izvozvi ane makore 13 iwayo. Mwana uyu wainzi wanga vakutoonekera kuchikoro nemwana. Zvinova zvinhu zvinosiririsa munyika yeZimbabwe. And matongerwo ari kuitwawo nyika yedu, munongoziva polisi yemunyika. Ndine mateachers vamwe vandinochidzana navo vari ikokoko nevamwe variko vandinochidzana navo vanenge vachitaura kuti zviri kufamba zvakadai, zviri kufa vari muzvikoro zvekusaiti ikokoko, zvimwe zvikoro zviri kudivi iroro zviri kufamba zvakadai, zviri kufamba zvakadai. So ndiri kunzwa nyaya yokuti mwana uyu sinzi ndakanzwa kuti werudzi rwacho kana kuti hama neshamwari handizivi vakaona munhu yakatoonekwa here kana kuti mapurisa akatoziviswa munhu wacho paari kana kuti akabatwa nevanhu handizivi vasiri mapurisa. Asi ndiri kunzwa nhoroondo zvakare yekuti munhu haasati asungwa since 2 weeks ago nemapurisa ePanyamapanda ndo vari kutsika nyaya yacho. So chinoshamisa ndechekuti mapurisa emuZimbabwe vanosunga vanhu vari kuputa mbanje, vanosunga vanhu vari kuita looting, vari kudokerwa pabhawa, vanosunga vanhu vari kunzi aba huku, vanosunga vanhu varovana. Asi kuti vasunge nyaya chaidzo nemusoro chaidzo dzaitika dzakafanana neidzi, unotoshaiva kuziva kuti Zimbabwe ichine mapurisa here kana kuti ichine security here, because vanhu chaivo havana security, havana protection, havana vanhu vari kuvachengetedza, vanhu havana vanhu vari kuvasapota. Even child abuse iyoyo yakaitwa pamwana uyo. Handizivi kuti masangano child abuse nemamwe masangano akasiyana siyana nemasangano ana mai evanhukadzi vana Musasa project nevamwe varimo here muZimbabwe, ngati vachirimo here kana kuti vakashishidzirwa kudhara neZANU-PF, nokuti ZANU-PF inoshishidzira ka nekuvhara. Ko vakuru vemakereke varimo here muZimbabwe? Ndoda kuti mundibatsirewo, munditumirewo this audio kune vanhu vanoziva mapurisa ePanyamapanda oro iye inspector wacho uyu anonzi Ponyati uyu nenhingirikini, nekuti ndiye mumwe unongotubwairawo chimhanyira nyaya dzepolitics, kusunga vanhu vepolitics nokunyepa. I think munguva dzemaelection ndio vana Ponyati ndio vaingonyepa kuti zvaiwa chichi. So unoziva polisi ikatukamirwa nematsotsika inonetsa nyaya dzacho kuti dzifambe zvakanaka. Vana Ponyati vaita vanhu vepolitics ndo panonetsa pachona. Tinozviziva zvinotanga pana Ponyati kaizvi. Even uyo ainzi nhingirikini uyo Oliver Mandipaka uyo vakazoguma futi wadini, anzi Oliver Mandipaka here, ainzi uyo akazoita nhingi kuManicaland uyo akanga amunhingirikini. Saka zvinonetsa because mapurisa mazhinji vanhu veZANU-PF, vanhu vaMunangagwa, uyo aripo wacho komishina wacho uyu ihama yaEmerson Munangagwa futi zvakare. Emerson kana iri mbavha haangatadzi kuprotecta mbavha dzimwe. Munoona nyika yese zvigaro zvizhinji zvatorwa kuiswa hama neshamwari. So handizi kuti mapurisa emuZimbabwe kana vachisiya vana vadiki vachimitiswa vachirepwa zviri kurevei. Unoona ndo dambudziko ratapinda nyika yedu kuti iko zvinezvi, industry yazara iko zvinezvi yayechihure. Kana tichitaura kuti Munangagwa is failed, kana tichitaura kuti Munangagwa is failed to ruling Zimbabwe, is failed leader. Munoona kana tichitaura kuti isusuka Munangagwa ngaaresign, Munangagwa ngaabve pachigaro, Munangagwa ngaaende. Takataura vanhu vazhinji nyika yese iri kutaura kuti ngaende Dhamani. But
vanhu vari kumutsigira nekumusapota ndivo ava vakutanga kupopota vachiuya kuvanhu vachiti kwanza ndo vaimusapota vachiti kwanhu vachiti ngatibvise id ngatidini ndo vanhu vaimusapota ende ndo vanhu vakamuisa futi nhasi uno ndo vanhu vakuuya kuvanhu futi nokuti varwa ikoko varohwa vazadzana munyu neuriri nemhiripiri ikoko vakutizira kuvanhu kutsvaga kudirwa mvura kuti vatonhorerwe because ivo vari pakona vari parumana nzombe pati panguva iyi Zimbabwe yakabva kudhara ichitaura kuti varume tatsva nemurume uyu ava varume avaitotaura kuti chakushashangai chakupedza ese mapete zvinorwadza sei nhasi uno ivo ndo vaiswa pakona ndo vasisina kusununguka mumabato ravo ndo vasisina rugare mubato mavo vanhu veZANU-PF chinonetsa ndechekuti vanomirira nguva yekuti vanenge vakanyana mubato mavo ivo vanongofunga kuti ndo bato chete riri munyika yese ndo vanhu vanofanira kutonga iko zvinezvi tarisai nyaya yepanyamapanda apo kana kune mamembers of parliament ndini baba chinogona ndiri kutaura muri kutonga chii kana muchisiya zvinhu zviitika munyika zvakadai so machaina vari kuparadza ufumi hwenyika havasungwe maelection ari kuitwa munyika fake election kwese fake election imarika dzenyika dziri kutambiswa dzodzo nezegidzi but zviri pachena kuti kwese kuri kuitwa maelection re-election vanenge vaida kuisa munhu wezanu hapana pazvingamboregedza its obvious ndezvekungoda ngobraibawo kuti kwaitwa maelection but kwete kuti vanhu variko vari kuda munhu wezanu vachida vasingadi vari kudyara vanhu vavo vanhu ava vakarwadziwa nokuwina kwakaita chamisa vakarwadziwa nokuwina kwakaita opposition muZimbabwe saka zvinhu zviri kuvarwadza zvinhu zvisiri kuwabhaswa havana kugadzikana pfungwa dzavo saka vari kuzama kuda kunetesa nokudhibrida nokudiscipline nokudisappoint nokubvisa opposition mupower saka vakuita zvinenge zvekurobha zvechibharo zviya zvekufamba vachiita sokunge vanopara vanone because vakatuma kashavangu achifamba achibvisa vanhu muparamendi igame reZANU-PF rakarongwa naana Mnangagwa munoziva ibato rematsotsika reZANU-PF hakuna chinhu chisvino bari zvino makotsi acho echitsotsi ega ega matsotsi vana malababa judiciary yacho polisi yazara matsotsi makaona vanhu vari kusungwa ndikabvunza kuti vanhu vanaponyati mukavabvunza kuti vanhu vakauraya vanhu panguva yemaelection vakasungwa vari kupi nhasi uno vai vasiri mujeri unongona ponyati kanongotaura zvimanga unoti vanotoziva mutemo wechipurisa maningi antu anogona chipurisa stereke kana ndiye atanga nechipurisa muZimbabwe vanaparadzai henry Mukurashizhawo wana Mukurashizhawo vanaparadzai vakaita mapurisa makomishina first commissioner the black commissioner pamure wapo Mukurashizha achiripo nhasi mupenyu kuintelligence vana shiri huru vakaita ningirikini vestate ningirimiso vepamure wapo hazvina kutanga nana nyati avanyasuno vari kuita zvavari kuita izvi vana chihuri vakauya vakaita mapurisa vanhu vamapurisa mazhinji vakaita mapurisa vakaita matauro emapurisa saka hatizivi kuti chichipurisa chiri kuitwa nana ponyati ichi chinonetsa chiri kusiya vana veZimbabwe vari panguva yakaoma because now instead yekuti mapurisa varwire nekuchengetedza vana veZimbabwe that's why nyika yeZimbabwe yapera kuita mahuri ega ega ndo industry yesara navarume vakutochengetwawo nevakadzi kana vasina kunotengeswa mishketo kunotengesa muwiri uko vakadzi mumba munofiwa nenzara saka muri kuona promotion yacho industry nokuti mune industry yemuZimbabwe makambani kana vanhu vachivhura makambani kunovhurwa nevana vevanhu veZANU-PF kana vanhu vachienda kuzvikoro zvepamusorosoro kunoenda vana vevanhu veZANU-PF vazhinji vari muZimbabwe vakagarirwa mutsipa kudzigarai makadaro vana vavo vanodzidza kucherima uko kuchakasara uko vana vemaminista vana vema-MP ndo vari kuenda kuzvikoro zvepamusoro veZANU-PF ende ndo vari kuuya futi vachirongerwa madhiri emabhizinesi muZimbabwe everything is captured under ZANU-PF pati vanhu vari kurepa nokunyenga vana vadiki pakapotesa pachikora pamudzi apo anzi kwai chief Gororo hakuna nyaya yemwana yatotsikwa iri ngogara yakadaro kana kuti pakabhadharwa mari nekuseri kwedhoo here kana kuti wakabhadhara mari vefemiri yekurepawa kana kuti zvakafamba sei hazvitombonzwisisika pamwe zvinotaurwa zvacho hazvina kana nemusoro wese nyaya dzacho dziri kufamba panyamapanda pachine mapurisa here kana kuti pachine mukuru wemapurisa here kana pamutoko sendapo kana pamakosa kana pamakaha ende area dzacho idzodzo remember ndo dzaibva munhu anoremekedzwa uye Reika Ukonde kumberi uko kumberi uko kwaibva unotodarika neikokoko saka why mapurisa epamudzi asiri kuita basa why mapurisa epasuswa asiri kuita basa why mapurisa epanyamapanda vasiri kuita basa nenhau yemwana uyu akamitiswa akapuwa mwana ne 13 years uyu
nyaya yechoko muhomwe yanetsa muZimbabwe, yanetsa. Ndandi kuti anomwe mudzidzisi ari kuzvikoro zviri kusaidhiko achinitsanangura nyaya yanetsa, choko muhomwe chanetsa. Iri tongotsikwa bwa yotogara yakadaro, yotofa yakarodha yakadaro. Shame, ndakuti dai mazvita inokumbirawo masangano ari muZimbabwe, maministers, munogara paramendi yacho, mune muchigara paramendi yechii? Vana vachipera kukanganiswa muzvikoro, vana vari kuita nhumbu muzvikoro, vana vari kumitiswa muzvikoro, vana vari kupera kuita vana muzvikoro. Uyo mwana atoshayiwa miririri uyu. Haisi nyaya yekumbozi ndoda kutsvakirwa ma-MP kana kuti maloya, kutsvakirwa maloya magweta oro chii. Inyaya inofanira kupindirwa negovernment nehurumende. Shame. Ndinokutendai.